Saka mdalisa vipi? Nganzi ndonorare koko. Dara chiwa chiuneza Bwana ndongorai. Saka muri kunimanikidzaka. Kuita sei? Juma. Atado kuchuma mdara. Mdara taura nyanya. Mdara. Yo mdara. Tendombi kuti utichizira huku panapa huku isingate tendombi. Yo mdara chamushe. I'm joking. Wakutaura chirungu mani. Achitaura chirungu mani. Go ahead. No reverse. Zakato. Yasara mbichana ikangoti prrr. Ndizo ramdara. Takutoisota. Ndizo ere mdara. Ndizo. Aziura mdara mesi. Don't want us to kill this chicken here. But in bag. This thing is a ritual. That's my understanding. Still pausa. Mdara ni mabeliefs yake tunaona power yake. Unopinda yo mdara wewe. Chinda. Notraya kunipinda. Notraya. Mdara. Asatadziya. Yutman, mfana. Ari kuda. Roba rawirana. Bolado everything bolado. Awasatoda umpinde. Awasatoda pinda pia. Awasapinda bloody. Ayo Yutman. Ndakubuka di Christmas here. Yatosika. Early Christmas. Awukapenga we. Ayo wa awukapenga. Amokadaro. God bless you. German. Yes, sir. Messi. Dara. Panda botoro. Yora mubanda futi botoro. Sana twakaboka sana zilisefu. Anasikia chiza kukaba. Watotanda manje. Chanzo. Bazo. Selector. Geza singamu. Kona udatanga kumwawa wanotoona nini? Usata tonzi wewe kuita kwanu kwa TV. Unaanza kuda kama zinapita kwa nocha miti. Kama zinapita kwa nocha miti. Gokora. Bazo. Gokora. Aiwa asinyani lini. Kona dizi. Those amenenga bisikazi. Tenda uzwa instructions from the horses mouth. Saka utoshanda nezo. Mfano shanda nezo matauri. Wazoni. Kadada zangu nenda kutotsoma mitiri. Ora ne mauto tsoma mitiri. Urikona zvinoita sini. Uyo kana munhu asati awambona akabata koti, udatanga mwakoti, unovokerare inoita poison. Alright. Mumuriona. Iteka muite chenje munifasi kunoita sini. Wakutotanga kuroora. Kana roora unoplata wanoita zira usere. Unosiko zvitinyo kagare. Apa ndimoita tudare chenje. Ukona ndainsaura. Ukona pano. Ukona mjini. Ukaona satone munhu akabata koti. Never blame this thing. Samtengere.
All right. What's that? Who's quack? Here I'm taking a look. I'm not there, baby. When I'm I said, I was on a better machine. Something. One home is so for not a poison. Was not to them like a lifetime. When you know, when I put on a proper, I know more. I remember I was a Achiroja bame tenembo. Uyu kuda wedu. Uyu akademe kuda. Kubohanda. Lukana kuduka kumtariza. Untu unoti muna katiti. Atende basi. Untu unoti muna katiti. Akazorasika. Akabena teaching, temba teaching. Akabena teacher. Unoza chanda kuona inyika ya What do you got? Akabena teacher muno. Zviza zokuti zineka opportunities. Zineka sheti mai. Vaneka sheti kandugaya. Lasi zvinodzoka zanetsa. Unosiya basa. Unoza zvinhu zvakanonyanya kugarisisa sereke. Ndikasiya basa. Azvinozotenga sandukuunganidza unganidza mushando. Ndoda kuti ndakuvapina kumana. Vanchaitanga kusenza navo. Vozi nini vakapindwa ndakadzidza andaudzidza kwenda kubasa. Ndakadzidza kuita Hausikwanisi. Wasarenda. Uya akarikuenda akaritonga ari kutsvafa sendikrisha You see, more opportunities. Most of these guys here, they've got degrees. They're learned guys. But you see, when you see them, you come to Africa, you see them like this. It's just the situation. The situation in the country. Zimbabwe. But manje kana sandofunda zvikoro imwe zvinorema kwadveni George Tech High School. Chichiri kumaketo. George Tech High School. Not motivation. But he still knows how to do. He speaks good English. I was a public school. I know. Saka uona more opportunities and you go kwa kutipa vanhu ndakaona nezvo vanhu akomana vanotogara inini hangu ndagara nemaplans angu ekutongoona kuti zvekuenda kubasa ndikuzvidzvanyirira samesa bcause kana vanhu vakandidzidzisa vakaita sei vakanzwa kuti nditoenda kubasa vanotoona unge vakatadza basa. Because handisi kufanira kunge ndichienda kubasa. Vanhu vanofana kumashuva I like idea yako. Unaona like in 2020 let's be self-employed. Yes. Munhu ndozvandakadzidza ukamuya kuti ukauya kana kuenda holiday udaisoka hauna ma restrictions. Hatifanira kurambidzwa nzanzi unoenda kuchechi musi weFriday kana kuti zvakati handibakazara mari yekuti ndizoenda nemhuri yangu ene wazvoona vanhu uzondikwenda kuholiday inongori correct. saka nevakomana ava mai inini ndakamboti education system yemunyika muno chakadhakwira ndeyekuti yakatidzidzisa zvezvekuti uchienda kuchikoro unonzi number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 Everybody's different equal. foreign Even number 40. number 40 inini ndiri munhu wandaidzidza naye aita number last in class. Yeah, but now izwe sombezi anonzi Rubicon big up Ruben anogadzira marodhi ese muno but ndiye munhu aiseka kuchikoro achinzi number last but vei vaita number 1 number 2 number 3 where they in life now ndovauona ndichivatarisa kudaizo topinza basa tisopinza basa survival skills manje pauona kubvira kukura kwanhu vekuchikoro tisopinza basa saka uzatokona Ndaita number 35 out of 40. haina vana vomurasika Kwangu. Amtashika kuplus. Doma zvakazara kaizvo. Dzakadira. Sesasuka. Dzakadira. Ewa dzakadira. Ukadziona unadira. just supposed to train us to do mabasa, not to physics, chemistry, how and this going. You know, depending on Dzakadira kwa unakiro ukadzimanya ndo kwangu. Ndo kwangu. Aiwa kakagora akahot mashona Hadi mashona. Ndo kwangu. Aiwa dzakadira. Unotora kuti aiwa dzakadira. adziriko. Studio. Unakidza.
when you're through with whatever you're doing. Atizoshaya katobuka iru tiri ningi but Chinga machips always there. Yes. Ayo, kana wada machips kabose.